ngemhuri ngemurume ndo wakati murume wakazosaya aspray mumba mushonga wakaakachidza zvekuti akabva afektika iwo nemhuri yese. Hatizivi kuti mushonga wacho isainedhere kana kuti chii kana kuti ichemical ipi, asi wakataure kushungurudzwa. Saka ndofunga kuti ngapa mai awo kuti wataure kakushungurudzika kavari kuita mumhuri yemako. Matini ndanga ndiri kukumbira kuti muroro wangu haana unoamirira baba vacho. Apeno kana zvichiita zvekuti unopinda kudai baba vacho pasi. mama aya kana kuti muroro ataura kuti amuposha kuti hapana ndachezvaraba anomirire muroro wangu. Murodi tangati tichifunga kuti pamweni ana atezvara achanga aripo. Anogare parumba. Pamaifunge kuti pamwe munoona awo mwaita anonga ataurirwa ndiye. Isusu isurprise yatakaitwa tisaizviziva, kundozwa badhi pauno kuesamanisi. Chamaziya mimi chinoda anatezvara ngechipi apayo? Anatezvara anofanira kunge achimirira. Ndati chamaziya apa chinoda anatezvara ngechipi? Kuti apinde mudare. Anopinde mudare nemimeri. Uri kupinda nemimeri? Uri kupinda nemukadzi wangu. Mukadzi wenyu uyo wakagarapo. Akaita sei? Iye unochitaura mudzimai wangu. Ndai mukadzi wenyu wakutopindawo kuti mudare. Ndiye utoine sambanisi. Sambanisi yako ikasunga iye mukadzi wangu. Ana bambo wenyu apo ere? Ana bambo ani? Enyu. Aiyo ari pano. Itaura yenyu yemuinayo na bambo hao ngei. Ini ndizviziva ndiri kudotozwa murora kuti nawe yatakamusungisa mari ngekuti ini ndatoona na bambo vangu epamupete kuti uyai muzodada ndazi aziviye mama ndisina chindinoziva. Ini ndiri kutondotozwa murora nawe yaanoziva. Imimi ngekitaure naye. Imimi mai nemukuru wenyu nasezara baba. Murora muno mudere. Pamusore inini handina zvinokwanisa kutaura ngekuti yapo ndati imimi babacho murume wacho namai wacho muroro uyu munomudere uyu. haina ndingamurambi, handimurambi, asi vaviri manje akaonana. Aiwa musaende kwandi kwenyu imwati basi muroro unomuda monyarara. Ini madhari handina chitondwa pane muroro, asi inini ndauya kuzwe chaakandimangara ndiyo apana chandakamumushaishira. Pamusoro mbuya achangamire muroro munomuda ere? Andimudinge iye uri mumusha. Mubvunzo wakuri unongode mhinduro hongu kwete. Hongu musataure munhu zvokutaura kana musina nyaya simuke munogara uko.
amuti hofuna amaya Murimo munyaya macho. Ndiri tete wacho. Ngotipe mari dzemasamoni. Tete yacho imimi. Muroro munomudera. ikurai mubvunzo amai wongoro Murora tinomuda. Ndinomuda. Ndongoti ndinomudisisa zvakanyanya inini hangu nekuda kwezvetinoitirana handichakwanisi. Kwete. Alright, ndakamuroora nenyaya yekuda kuita mhuri naye nekuda kugarisana zvakanaka kusvika pakuchembedzana kusvika tifu. Aiwa. Munananganani. Munanangana nemukazi. Me too. Makaroora ere mukazi kushoko. Ndakamboenda. Wakabvise. Ane mari yakamboenda. Handikotenge kufunganiwa. Wakabvise chii pakuroora Ndaenda mari nemombe. nemombe. Marini. Kana kuti wakabvise kubve papi kusvike papi. Majazo waendeza ere. Handisati. Machero waendeza ere. Handisati. Mapsekere waendeza ere. Mapsekere kabila. Akapera. Kabila. Mungu waendeza ngani. Wakaenda 1. Alright. Ndio mambo yote ngadaji ya mwiba wotuma mkulima. Makuroza wangepuma. Umepuma. Asiba na ili akoma na hizo. Kike nawe ya mudare. Nawe ya mudare mimse chadi mukatsiba. Nozipise mari mudare. Tenda mondilezere ndau ndinamudezere na baba yangu. Yabe mkundo. Mandilwe. Mazwa ere kushi. Mubvise mari. Anake zvaraita wani babenyu anodaidzwa ngedare. Mazwa. Nepfuma yawo yaachataura anoide mudare. Handa dzenyu yakarorwa ere? Chuma chacho munochidera ngo. Wakatomupuwa. Ndozvinoda baba uyu. Muzorambe mukunda wawo mamubvise chuma chekora. Mwadaidza uyu nekuti mukunda wako uyu zvese nechuma chacho pamusoro duro perekedze. Mukunda wako handichai. Unoya nemari ere nekudaidzana tezvaro? Inenge ndiri 3 months. 3 months. Ndasendwa. Zvakadaro zvezvo pa 3 months. Uyu mukadzi wako. Imino ana baba nana mai pana ire anopinde mubrangeti mumwemo. Asi nana ire mimba nhatu, takachiti mimba nhatu dzakabva. plus hapana support. Gore rinoenda rezvi6 ndechigara pamba ipapo. Haandipi mari yekuti ana aende kuskuru, haandipi chikafu. Akabva kwaanogara unouya chingondishungurudza ndichingonyarara. Wakapisa futi zvinhu zvangu mumashure pakapisa zvake. Ndakamutimira ndibvise zvinhu zvangu. Akatoita hasha ubva atopisa zvese nezvake. Wakapisa hembe dzangu pandakambogarawo ndakasiya midziyo yangu akapisa zvese zvinhu zvangu ndinozvida. Azviitika kuti mukadzi anosapoti ana imi baba acho muripo kana mechinade kuore kumira akadzi natsirai akadzi acho ndozvezvitirana kwete kuti mukadzi wombozi wadai hazvinaki
Unotaura nyaya yekusapotiwa naye. Mimiona mazvarirawo kubva izvozvizvo regai koitaure icho neicho hatidi kuzvizwa. Ini ndandi kukumbira nekuti kana nditaure imusemukadzi wacho vapane zvino regai taure zvakawanda. Uyu wati hachadi mukadzi kana zviri iye nesquare ichabvunza kuti iwo mukadzi murave pane zvipi ndepana Ndingabuda panzene foni yako. mukadzi mbuya seku mukadzi azwi Munomboramba muchisimudzira maoko murairai. unze mungu sei Ndiwo muridzi wemukadzi here? Ndakamangarini. Ndakamangarini. Mbuya miraidi kujekeserei. Pakushipana kwauyu nemukadzi. Imwimwe ndimi muri mukati mwacho. Mirai, hatisi kuti mundipindure ndinotaura chamakamangarirwa kana kuti chamadaidzirwa. Regai kupinde mukati mwemukorori nemuroora muimba yacho. Zvese naatete kana naSezara. Regerai rapedze nyaya dzawo. Full stop tagumapo. Mazvizwa. mukadzi unorambe dozirei. Alright. Mukadzi uyu taiwirirana pesa. Saka chakaitika ndinoda kutsanangura nyaya yacho mamiriro ayakaita kuti ndizosvika pakuti mukadzi uyu inini hangu handichakwanisi. Nokuti zvabva kure. Ndakambopenga zvemunondo. Zvanototi 6 years, dzimwe 3 years ndaya ndichitonhonga mubhini. Ndikazotsvagwa nehama dzikasvika pakundirapisa dzikadi. Handitozivi nokuti handizivi chandaizwa. Ndakazongozwa kuti ndozvawaita but nini handizivi. Hama dzakazonditeera dzikandirapisa. Handiti. Mukadzi uyu ndakamudaidza kwaRusape kwandaishanda. Ndamudaidza kwaRusape. Ona ini ndakwenda kubasa. Iwewe chitengesa mushopu yandavhura. Handiti. Mukadzi uyu obva aenda kwaakaenda. Aenda kwaakaenda tati enda kutengesa izvi neizvi. Handiti. Wakazodzoka pane umweni mukadzi watu. Ndobva ndamuti don't worry. Pahutu hwenyu ndokudai mese nokuti mese muri wakadzi wangu. Mukadzi wakatanga kuita bopoto raakaita. Kubva afonerana naana mai naana tete. Zvikadzi hatingasiyi muroora wedu wekutanga echinetseka. Kubva watumirwa mari ndiana mai naana tete. Echibva atorwa kubva auya kumusha. Ana mai naana tete kwakundidaidza. Ndobva ndauya kuno. Uko tatambonetsana nenyaya ndayandaroora akafamba echiparidzira area yese yatatiri pamashopo akati une chihwere kuonda kudai ndiye uri undiondesa chichi. Ndizvo here but une chihwere unohwara wati. Inini handina chihwere chendinacho. Ndobva zvandibata. Handiti. Ndobva ndauya kumba. Ana mai andidaidza. Mai akasvika pakuchema kuti haungarambi mukadzi wekutanga, mukadzi uine mhuri naye uchida munhu usina mhuri naye. Ndikati alright, saka ndoita sei? Ndikazogara pasina ana mai ndikati mukadzi wangu ndakudi ndakumuda. Ndikaenda kumba kwake ndikaenda korarako. Pandakazodzoka kumukadzi mudiki, changamira hapana chakafamba. Chekuti ndirare nemukadzi wangu hauchagoni kumuka changamira. Ndobva ndadzoka kuna ana mai ndikati ndozviripo. Zvikazi ndiana mai nana Tezvara ana baba wavo wakanga varipo. Zvikazi ndiana mai enda toona kuti ndizvo here zviri kuitika. Handiti. Ndobva ndaenda mangwana acho makuseni ndobva ndaenda korarako. Zvobva zvaita changamira. Zvakaita kune mukadzi uyu. Zvaita. Zvaita changamire. Ndakabva ndati ana mai mazvona ndimuri kunditi ida munhu. Zvichasvika pakuita makwano ndichatsamwa kana kuita zvimweni zvinhu. Kana kuti iye uchafungawo zvekuita akati rega nditowo zvimweni zvinhu. Inini hangu handichadi. Handiti. Ana mai akati ungarasa mhuri here? Handiti. Ndiwo mai iyoya. Ndiwo aitsigira mai. Ungarasa mhuri here nekuda kwekuti hanzi ndo zvaitika rega tichimhanya. Ana mai nehanza dzawakamhanya zvinhu zvikatanga kuita. Handiti. Kumukadzi mudiki. Ndobva ndazi kuti huya. Handiti. Ndobva ndauya. Handiti. Ndauya ndakapinda futi mukadzi uyu. Pandakaenda ndichienda kodzika bhazi. Changamire ndakatanga kuita weti yeropa. Inini ndakatanga kuita weti ine ropa. Ndaita weti ine ropa. Ndobva ndati matambudziko mangani andaita. Handisi kuti ndiye waindiroya but zvaiitika kana ndauya ndarara kumba kwake.
handiti ndauya ndarara mumba make ndo mandaisangana nemaproblem. Inini hangu ndobva ndati inini hangu handichakwanisi. Ndikati hangu inini hangu handichakwanisi mukadzi uyu, saka ndiri kuti inini hangu nepazvakabva nepazvava nhasi inini hangu handichakwanisi kugarisana naye Changamire. I'm sorry, Changamire. Kuzonga kudurure ropa makamwaje kumwa makavapinge papakati. Ndakauya kumba ana mai ndivainditenda kumukadzi wako nekuti ndiyeone mhuri naye uripo awanga asikadiwi. Baba yakangwani aya unotaura chokwadi pamberi pamwari wendinonamata wakangoyako pina mumba mangu ukahwani hana uzoya futi zvese maproblem ese ari kutaura pakaitika dambudziko unoti azi ndini kobva ndashe dambudziko racho rinoita sei mumba macho akauya unogumira kwamhai baba vangu akuuyapo unongoya kuita noise otoenda. Ndakasogumisirana naye kukare baba aya kare nanhasi andisa ndamuona unongoya kuita noise odzokera akahwara azi ndindakonzeresa ndokonzeresa sei ndisingarari naye handirari naye bau handipindiri mumba kana pati azi ndakavhure shopu ndikazoenda ameno kwaangaenda wakandidzinga kunditi enda kwatete ndaenda kwatete ndaane 3 days ndayo kobva andifonera kuti hello maiwati pane zvaitika kunoku ndinunurirewo ndapota hangu ndoda kupondwa pana nharudo otaura newe ndinunurwa kuti usanditi ndiri mukadzi wako to uri maigurangu wakanga aroora mukadzi uyu anhu aizviziva kuti une mukadzi kobva arohwa kobva ndinunuriro ndamununurira ndisingazivi chii chaitika kotondibloka achadi kutaura neni kuti ndione mari yekudzoka kwanga ari kuya watochinja nepekugara ndikaswera ndichingombeya naana mulockdown ya mai kuno kwanga akufona kuti umbori papi mukadzi unongonzerereka mumarisapenana obva azotaura paanga ari haatauri chokwadi baba aya ini ndinotaura chokwadi ndisikaputsuka mandimbobhendi ende handirowi nyoka ndakaita mupini ndinotaura chokwadi kana zvese zvaataura kana ndechizvitaka mwari ngandirange neshamu yake inorwadza handingamonyeperwi zvinhu zvendinenge ndisingaiti kana iye chiri paari panoita dambudziko ngatifambe abereki angu neiye tofamba maoko angu oneka kuti pane ri kwandakaenda ndikamuvhiringa kana kuti pane maoko angu aya hana chakaita. Wabve kumberi nasi wakadai pambapa Tendoti ndisarara pamba handisini chaitika chii ndakauya last week but one uri musi wemandi aiwa handina mireni boti ndakauya last week but one uri musi weSunday ndakasvika mukadzi asipo akandati Sunday mandi chipiri chitatu china chishanu Saturday Sunday akazouya wa musi wekuSunday after 7 days. ngechipi chakareba 7 days ne 6 years chaitika kuti ndisauya inyaya yamaproblem aya mashomo 7 days chakareba chi 7 days ne 6 years 6 years dzakawanda 7 days ini ndoona sekuti Changamire yoko wangu wasvika hako tazwe macircumstances ekuti zvinodai asi iwo watidzoti mukadzi auchadini hauchadi condition yekurambe mukadzi ndo yawataurirwa ngendaro panoda natezvara ari apo muende kugadzire kupfuma yanatezvara mozoone zvinotera wazwa mukadzi harambunyisira dzese ingadai tambo ngati yokuzvitaura nebhaibheri taivhure tsamba inotaura kuti mukadzi harambunyi nzira dzese kune nzira imwe chete inorambise mukadzi kana ahura unozi ngaende musha kwake kana ichiroya haarambi kuroya kana ichiba haarambi kuba kana ichiroya haarambi kuroya asi kuhura
akavhura kuzi ngadini asi kuti murume wacho chimuda mukadzi wake unofanira kugara naye akanyarara ati zii ausatoti bagara musuwa anenge achaita kuti akasara chihura achitima chachinoni chinochinga chotonga chatakwe murume ino mukati unourei kuti mubude ropa imini makamambosangana ere alright ngatichikusiya pakadaro ngatichikewe kuti chiutai mari munounze mari $80 inochizowanda mamusemamusavetatorei panapa chakamire ndakandokukumbira nekuti ndikapendinoenda kupa unogona usvika wobva nditi yo ibvapo ini ndichagara ipopa aiwa zvimiraiuya neraita hamunobvisi mambobaba atorwa mudani unonge abereka hamuswa hamubvisi papapo ba antiro abereka acho auye muno mudare mwaabve mukundo waoyo iyo abereka acho itaro zvavo zvaanoda muno munozoparadzana hazvichatore nguva ane zvekumhanya zvimuchiwi izvi kufuma chamuna ambuya wangu ndofunga nyaya yakamboya futi mudare ambuya waripo pamba but ambuya waripo pamba Changamire ana wabereki wambuya wakati isusu hatisi kuzviziva kuti mwana wedu ari kumba kwenyu handiti wabereki wambuya wangu vari kuti isusu hatisi kuzviziva kwamurehwa apo pamukana pamafarari vari kuti hatisi kuziva kuti isusu tochienda kuna ambuya dai machiitawo kuti mutirerutsire handitika nekuti mangwani hatizivi kuti panofuma pakadii pamba madii kutirerutsirawo masumuka maenda kumba vari kuti handibvi kana mwana wangu musati manhingirikini anamurehwa kana asi kuzwisisa kana ane chaanode kuonini anoye kuna mama mukunda wainga naari kumbochengetwawo ngemukunda wake hapana chakashatapo handi zvakatonakwa here bhaibheri rinotaura kuti mai yemukadzi wapita akarapwe furu ndijesu ari pamba pemupambo asi zvinoda kushumirirana saka imweni nyaya yamusikuwirirana ngekuti uyu kuchengeta mai pamba mai vacho dai wakauya zvine kuti wabereki wavo vari kuziva ana baba vari kuziva pamwepo nenini pamwe chete nemukadzi manje mai vanongouya here ko mangwani tikasangana nedambudziko tichazvitaurepi dambudziko ngerekuti afa rekuti azofire pamba pere mambo unenge achichiziya kuti ndopari pamusoro ishakamira uya wakaita mayangu haoniba akaite breast cancer obva ndaona kuti ndini ndega musikana zvinondiomera kuti ndomboenda kwana sekuru ndombogara pamba ndoda kurima regai kwandafunda ndakamufonera uyu kuti ndiri kukumbirawo kuti ndimbofambira chini ndiri pakati petaundi vainditi pauri kumbofamba mutaundi uri kufamba nani kumba hauyi uyu waone strategy yekuti ndikabvisa mai acho anorwara akaenda kwamurihwa uyu mukadzi agaripo babambavo manguva dzake zhinji dzinenge dziri kutera mai ane breast cancer saka tati dambudziko rako rekuti mai akafuma afa pambapo mambo wazvizwa ishe nzvenga uchataurirwa futi kuzi no nditorekere mukundo wandogarwa namai akezvo plus kuna baba ndakaenda hatadziya mai yangu ikauya ndikaenda futi kwasherweteni nyaya ingoripo nengoti yogangobva ini ndakaona ndisachengeta mai yangu ipfugwa futi mangwana plus dai aizvionera mamangu haaoniba ndatini mukatsunga akaima mushapu muchiise chikafu pamuzvepatokwavo ana adye chikafu mukatsunga mbuya aripo wadye chikafu kusvikira imai abambo auya kuti atotore mwana wedu masununguka
kuti ati hai apa napa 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 ndakupedzera ndii ndinotaura nakuyani ndikapinda mukati menyaya mimai ndinopinda mukati menyaya Sorry, Changani. Ini zviri kutondishupa kuti pandapinda panyaya idzi nekuti muroora uyu muna Dhisemba Changamire ndakataurira mai nehanzvadzi murume wacho hake wanga asipo madini kutorawo gejo maenda korimire chii muroora foshuwa mai akatora gejo akaenda korimire chii muroora ana sisi akauya kubva kutaundi abva kutaundi ndakati muroora haana chekudya kana kuti hembe dzinowachwa nei vamai vakazwisisana na sisi akarongedza girosari akaenda kopa muroora akandipa mari inini amainini ndi munomboenda kumaketi endonitengererawo mainifomu ekupe chini vana ndikaenda ndikatenge chini mainifomu saka nhasi ndiri kushaya kuti mhosva yangu ngei aiwazve ambazve kama muzvenge mukama Plasini Changamire handina kuuya komangarira amwene asi kuti ndangoti kuuya kunoita murume wangu unoita sondo rese ari paama yake mundibvunzirewo kuti unombogara pamhai chibwasezani mhai ngei mushaino nyangwe asikandidi ana anototadza kana kuita kutotadzoziva kuti kadoko kacho kana kuti babangu akafa amene wakawigwawo padhuze neipo pabota ndikati ana kufaba ariyo babangu akafa ndikati ana kufaba apenyu hapana kana sitambo rekuti nyangwe akauya mwana wangu hapana Ngaramba tichidzokorora Changamire ataura. Ndingazotaura zvakawanda. Munoziva kuti mukadzi wanerede kumaintenansi adoro. Munenge chemaintenansi aripo baba musatadana nebaba. Kana makanyagarisana kuti mukadzi wapautenimo katonore unopisisa kuti maintenance. Uchimubatsira magarisana baba. Musatadana nebaba. Ino atikugarima. Yakaro jene mtu emari. Yakataura mari yake yamasasukuena pa $80 plus $80 $160. Pene kutora baba ukazi. Ini ndinoponesana nanu. Izwa izvi. Tingaramba tichibadzokorora. Mwatotaura kuti aiwa chandati ndidaidzawo mai azwe ngechekuti murume unouya achiendekwa namhai. Vamutaura ndaiona namhai. Enda utsvake mari $160 tozwa ndiwe. Ndodaidzana pamusoro yeChangamire ndaide kutaura baba mukosho na mai mukosho ngatibatsirane mupingei kurunza handisi kuti titaure nyaya handiri kutaura imi muri hama dzangu ndatotaura izvo ngatibatsirane uyu ndimukoma Rungoma uyu. Alright. Sumukai. Dojibondora jeje. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipa